Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zvikuenda zvichinja kwamusara ngotaura chete asakati taure yakarumba anyarara ndo zvasara kutema miti nokutakura matombo achatakurema anditi dambudziko rakakusvitsai pano ranga rakamira sei? Ranga riri mukomana chichaitika mukomana zvati kuvhunza izvozvo aitakura matombo mahombe nokutema miti mihombe kana muyu mukuru chaasingafanira kunge achitema iye nokutaura nokutuka ndo zvaaita anditi saka mauya pano sekuru mudare wakazobata kuti chii? Sekuru mudare wakazobata kuti inini nyora dzandakatemiwa neivhu rakanokurwa nomurume wangu natete inini chizoritakura ndoromupa kuti wana wapenge. Okay. Ndio hivyo lajere. Aiwa iri ndio. Ndaizi yenyewe. Ndime kwenda ni mwanyora. Ukupenga mbazi. Right, aiwa. Ndaiziva. Saka vana vari kutigamuchira kuti chi? Vana muzvigamuchira ndakawatsanangudza kuti ndizvozvo. Wakazvibvumawo. Handiti. Ndo anditi chidzogerai futi ko. Matosvika nhasi? Tasvika nhasi masikati ano. Okay. Handiti. Ukomana iramba kuuya kana kufamba nangasingabvumi bati zvauya vari mai vari vangani? Tatiri 2. Toshanda. Okay. Handiti. Aiwa, tinoda kutenda nebasa rinoitwa nasekuru. Zvinove ukama here havana kuti chii chamaenda kunotitira kwamakaendawo? Ukama hausati wandibvunza. Hausati wakunondibvunza kuti chii chamakaita. Kusiya kwamuzukuru 1 muzukuru womurume wangu ndiye akangondifonera marumuziro aya kuti gogo zvamakaita makaita basi kwenda unorapisa kuda kwashi kwasekuru iwawo ndiye akatenda iye. Handitika aiwa tinotenda kuda kwashi uripo? Ndiripo. Uri kuziva kuti uri kupi? Uri kupi? Nini? Iwewe kuda kwashi ndiri kuHarare. Kupi kuHarare? Mount Pleasant. Mount Pleasant. Kwani? Kwasekuru. Sekuru ani? Kanengo. Good one. Uri kudya mushonga? Mushonga aiwa. Hausi kudya? Inda. Handina kamushonga. Waona? Vanokupa kasekuru ndosaka wauya kuno. Handiti? Vakakupa unodya here mushonga? Aiwa. Haudyi? Unorapiwa kani sadza akainda. Norapwa nesadza? Saka topiwa mushonga wekuti uiswe musadza imomo? Aiwa. Ndinowawa harizonite test. Saka vanozoziva sei kuti ine mushonga kana handina mushonga? Mushonga kakafanana nemapiritsi ka. Vaiswa musadza anowawa. Alright. Saka kumusha kwaende kupi? Mutoko. Kwamutoko papi ipapo? Kwamutoko akatavhina. Handiti ka. Aiwa anopari right. Aiwa sekuru. Zviri kuoneka? Zviri kuoneka? Tinombotraya. Saka mashoko enyu kuna vazukuru varosangana nematambudziko akaita saiwaya ndiye kutochi? Angava tibatsirani? Handigoni kuzviti ndinogona. Asi vanongouya vachizongozvionerawo vega nemaziso. Angati makore mungana chivara mukomana? 10 years. Kuzongona zvinhu zvakafanana muchinda takamborapa we18 years makamuna muchamuzera. Saka tinomurapa zvichipera. Handiti. Manje kasekuru ndiri kuona pana kuda zvikufadza ende mari dzavo dzari kubuda zvekutarisirwa chi nemhuri uyewo zvakare amai vakatsanangura nhoroondo nezvavanozivawo dambudziko riri kusangana chi nevana vavo. Kune vamwe vanozoya vachiti ini ndakaenda zvichida kwasekuru nehama yedu yairwara pfungwa asi nanhasi hapana chachinja. Chii chinonyanyoitika? Chinoitika handiti maona avakaenda tovarati dzokani handitika
munhu akampa mushonga abva kuti ini handite magic kuchitanza handaita magic ndozoda ayo munhu akapuwa mushonga wakadya unofanira kudzoka kureview wodzoka kureview tonoda kudzoka asarira papi tokuchinjira mushonga nauchipatara chaunodzoka musi wakati unotodzoka saka munhu akampa mushonga anobva atoendera futi haatozombodzoka animazvaona saka munhu akabatsirwa kudzoka kuna chiremba oona chiremba kuti basa ari kugona ine mushonga wakapiwa uri kuwira nenyama yako here bcause haisi mushonga isinotambira vanhu munyama kuno mumwe andokonekana kutambira mushonga zvichienderana nekuti ropa rake rakaita sei saka unozochinjwa mushonga ukomwa mushonga svika zvaita sei svika zvapera kunyanya zvouroi zvokuroiwa totozvirapa asi zvamwari hatizvirape zvekuberekwa nazvo bcause ndo zvamwari handiti tamugore ra2025 sekuru tingati tichita sagore rapfuura 2024 matambudziko aiuya nemadzukuru ndeapi? Matambudziko akawandisa iva matambudziko ekuhara chirwere chepfungwa vanoroi vanozvimba matumbu vane makensa vauya pano kozouya zvokuroyana izvozvizvi kozouya dzimwe nyaya dzakangosiyana taita nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana asi kunyanya vekensa nevematumbu nevanhu vekupenga ndivaiuya panapa zhinji vacho izvozvi unomufuta akatobva kuurungwe atori panapa akaya akasunga asingazati ari kupi tangomubata nezorobata izvo zvaaraiti zvikutoratidza chenji kuti zvikuita zviri kuchinja chekutanga chimwe chinhu chandiedze kutaura pazukuru vangu ndinotenda norudo rwenyu rwavakaita vandikabatsira kune vazhinji vakatambanudzwa maoko vamwe vakauyawo nemombe vamwe vauya nemasutu vamwe vakauyawo nemari vachitenda mabasa asekuru kanengo vachiti haisati deri kuzikanwa tinokutendai sekuru saka ndinotenda kwavari mwari avaropafadze mwari avatungamire paupenyu hwavo dai mwari vawedzera makombori zvinhu zvavo zvirambe zvichifamba vakapa maropafadzo vamwe vakakurumisawo tikuya uswa 3 ndinongozvitenda zvese izvozvo gore rinori ratakubva iri tarapa vanhu vakasiyana-siyana vazhinji vauya neurwere hwemakumbo kuzvimba makumbo vamwe kupenga vamwe kuroyana vamwe zvipambo zvakangowanda zvataita saka ndotarisa kuti dai mwari andichengeta 2025 tito zviombe zvacho zviri kunetsa vanhu tiparadze masatanist ndiwo yambokungoona mafoni satanist iriko saka zvese taita ndanza sekuru muchiti vamwe vazukuru vakazotenda nekuti zvinhu zvavo vakasunungurwa matambudziko avanga vachisangana nawo munyaya dzechivani izvi ko zvevasina voita sei nekuti vari kunzwa kuti ko tikunzwa kuti zvavamwe zvakaita ko zvedu ichokwadi ichocho ndotendera kuti vanhu ngavadzoke kudare review haibhadharisiwa napo tsoka kudare yaunetsa kuti sekurinini zvinhu zvangu asazvirekana pafoni ayi toona kuti zvakamirira papi tichiendera mberi nematare sezvitakupinda gore idzva saka vasina kubatsirwa aiwa uyai tione kuti dambudziko riri kusarira papi chii chiri kuitika handiti tichita sa2024 go back to sender yanga yakamirawo sei? vamwe watouya nhasi nego back to sender atori panzapo msitoratora mavhidhiyo izvozvo vanhu vakauya panapa vakasiyana-siyana mago back to sender amwe aibhejera vamwe aidiva but vakangosvika chete pabana saka hapana go back to sender inotirambira panapa vamwe ndisekuru vanotiwo toda kuti sekuru vauye kumusha kwenu panofambiswa sei nokuti vamwe vanobva vafona kuti haisusu toda kutoungana musi wakati sekuru obva vauya inobva tati mubvunzo iwe unonetsa kupindura kuti ndingokufonera una dambudziko unatika Robert muna nokudzi dati sekuru mwe kumusha kwenu right ubva muti right like izvozvo vari panapa musha kuda kuenda haana mari efiyo anokuti handikumba ubva ndisekuru muno imari yebhasi azukuru kuti achikwadi handifambe nebhasi ndifamba nemotikari yangu mubhasi momwe ndini ndichinetswa nevanhu muri mubhasi yako mani azvibudi mwandiudza kuti ndine $30 sekuru yekuti timuende kumusha ndopa kufira nyaya dzedu ipapo saka vanhu kana maudzwa kuti tsvagai mari yefiyo tsvagai mari yechinyi yefiyo toenda tirambe kuenda kumusha tinoenda tonoita basa
vamwe vari kunze vanoti isusu tira kuuya kwasekuru asi hatidi kunaka kuenda kudzimba dzehama kana kuti dzedu tira kungonanga kwasekuru. Pana panyaya yeaccommodation yakamira sei? Accommodation vana pati dzimba dziripo nangu dzakasara. Vanhu ngavauye varipo vamwe veku-UK vari muno vakatoda ichi pamaoko paona makamera aya vakatotiza asi asingazoti ndima vakatoawenza mumwe anonyara kuti inini ndingaende kwasekuru inini ndikuda makamera ndozonzi mangwana kuchechi yakaenda kwasekuru Kanengo saka munhu zvinongomunyadzisa zviri right munhu anochidawo peace mukurarama kwake saka ngavauye vamwe varimo vamwe vakauya vari mumahotera manopota chingouya unonguva dzavo dzakakwana unoasvikawo panapo. Baba mataura nyaya yesekuru yekuchechi kubatsirwa matambudziko echivanhu kunotadzisa here munhu kuenda kuchechi? Hazvitadzise izvozvo. Patinonasika isusu unoona chinoitika ndechekuti isu tine chinamato chedu chatinacho munyika chatagara tinacho chinamato ichocho vanochishora but kana vasangana nematambudziko anouya panapo bozvi ndozvechivanhu zvechivanhu zvinongopera muchivanhu ikoko mazvona saka inanzi kushora chechi kuti yakaipa kana kuti maprofita yakaipa iyo chakaipa chete kusaita basa zvakanaka zvinoenda nemazvo kuti iwe unoda kukambira basa zvakafanira panapo pakauya munhu achirwara ndoda murwara wari kuita kwako hazvasi zvedu izvo zvekuchipatara izvo tonda muzukuru kuenda kuchipatara iyoyo handiti saka vanhu vanokambira mabasa kuda zvisiri zvavo saka vekuchechi munhu akauya ndonzi zvichapera tichaita munamato tichazodiwa chitopedzera nguva munhu maari asingakwanisi kubatsa kosi ini kana munhu akachoka gumbo panapa handise purasta handinapo mushonga wepurasta kana munhu akachekwa nebanga panapa handikwanisi kusona mwana ndaenda kuchipatara kana ini wacho sekuru wacho ndikatokuvara ndotoenda kuchipatara kana ndakatorwara ndotoenda futi kuchipatara futi saka chipatara chakakosha tindochikurudzira nokuti chipatara chakanaka isusu kuti vanhu futi takakosha totozvikurudzira kuchipatara vacho kwako zvakanetsa toti imimi murwere wenyu ikaka endai kuchivanhu pamunhu takatobva naye kuchipatara atadziwa hakusi kuti ini ndakati munhu ngaende kuchipatara vandati ndakundo nechipatara aiyo inchatoda todati vanhu vararame vanhu vaita upenyu hwakanaka mazvona saka hakusi kwokuti iwewe kana wakundikana ubva wanzi sekuru Kanengo azinisese munhu kuchipatara aiwaka ikodzero dzangu nedzemurwere nokuti munhu anotorasika pfungwa sototi were kuwara wandoita ndikuroiwa but nyambisiwe anenge akaja mapirisi AIDS dzakuita tachi wozi AIDS ino group wezvirwere zvese saka mwana akajamba mapirisi ake obva atanga kupenga kutora but munhu uyu anomwa mapirisi AIDS but afanaenda kuchipatara ndifunga kana kuchipatara kuya nechokubvunza history kuti vanorarama sei makati kuchipatara akamira sei vanoda kuona kuti manesi vaone pokutangira animazvaona saka ndozvino zvichiitika saka vechechi makasununga kuya kwasekuru Kanengo sekuru Kanengo havarombesi sekuru Kanengo haape zvinhu zvakaipa sekuru Kanengo murapi mina nditi ndiri murapi nokubatsira vanotambudzika ndozvandakatumwa nevadzimu vangu. Mabva mapindura pamwe pachize kunoti vamwe ka vanotondifonera vachiti ndiri kuona mabasa ari kuti ona sekuru Kanengo inini zvekung'anga kana kuti zvemidzimu kana zvematare ndandisati ndambozviita asi ndiri kutya kuti ndakaenda kwasekuru Kanengo ndinonorombeswa naiwe Robert mishonga inopiwa vanhu nasekuru haizondinetsa here pamberi apo? Ngasununguke zvavo zvangofana isi takafana nechipatara isisi madoctors takatumwa kuzorapa vanhu hatina kutumwa kuzopa vanhu matambudziko takaya kuzobatsira vakaremerwa ndowatinotakanura nokubvisa zvakaipa zvekuti munhu anogona kutondicha kuti handipasikuenda kudare kwasekuru Kanengo ndinozoromba aiwa handite izvozvo chimwe chekuzonyanya kuitika ndechekuti paFacebook avo vari kutora fese yangu voisa zvimari ipapo voisa zvinyoka voisa chichiwo vaikanda nhamba dzavo ovanza ndakuromba ini handirombesi dai ndichiromba dai ndairombesa dai ndine mari dai ndisingashande futi ndisingabatsira ndisati mari yangu ndinayo ndikutobatsira vanhu kwete kuti ini ndorombesa handite izvozvo tobatsira nokurapa vanhu nokubvisa vakaremerwa zvakafanana muzukuru wangu ari panapa anga akaremerwa kumakore anoita 10 akaremerwa nekuda kwemukomana but taparadza nokwega akunze kurerukirwa handitya
tozodzoka sekuru tichinzwa meseji yenyu kuvazukuru venyu yegore ra2025. Rega ndimbonzwa kuna amai mashoko enyu vanhadzi vangu kuna sekuru Kanini nebasa ravari kukubatirai. Basa vari kubata zveshuwa ndikuona pane mwana wangu uyo angaita makore zvokuti ndanda kutomutarisa kuti akutofa kunge zvakaita mumwe wacho. Okay. Saka ndikutoona kutoti atoeraiti changosara kungotaura chete asi zvose zvaraiti aitoita nemasikati kutakura matombo kudokerewa chitakura chivaka mazvikomo matombo nemuyo akadonhedza kana mukaona imi munoshama kuti ungadonhedzonei zvakandishamisa saka ndaiti mwana wangu achapfuura saka ndakazongoenda kwanyakuchena ndikaona sekuru yavo uko chikoro ndikabva ndangobatsirwawo kubva wanditi unoya kunokuharare panangoyawo saka kubva wandibatsirawo mwana wangu iye ndikuona zviri kuchinja. Tinombonzwa vamwe vachitaura vachiti n'anga dzinodhura ana sekuru ava manje mari dzavanodaidzira. Imi makatemwawo pakaitwa sei nasekuru Kanini? Nesekuru vakandinzira tsitsi. Ndakangotengesa mombe yangu yomai 120 vanangwapa iyo 120 vanditi zvatokwana zvezvindokuitira zvese saka vanonzwisisa hawadhuri asi vanotonzwisisa matambudziko emunhu vanonzwisisa sekuru vanhu ngawauye vanorapwa nasekuru zvese zvinofamba. Handitika tinotenda kwanya kuchena kwakamira sei mazuva ano vana vakazovhara here chikoro zvakanaka kana kuti zvakamira sei? Chikoro chakavhariwa mazuva ano nokuti vari pahoride asi vakaita basa hombe hazvina kuzosumuka futi. Hazvina. Handitika aiwa tinotenda vanhadzi sekuru mashoko enyu kwazukuru egoredha tamuna 2025 tinotenda Mwari vatichengeta kuna mwana wakakundikana kusvika pagoredha tinonamata chinhu chokutanga ndechokudaiso vanhu ngavati vakarega kumwa doro obva unenge kuita upenyu. Ndikutarisa vanhu vakafa holiday Christmas vakawandisa mumwe aimutsa motikari kutongodhiraivha so achinoti munhu achinonotsika munhu vamwe vaita maaccident mukudhapa vamwe vaichekana mapanga mukudhapa ende ukada kutarisa so zvinhu zvaitika zvinhu zvinorwadza zvinhu zvinosuvisa ndichikunzwa kuti mumwe munhu atosiya mhuri vana vada kuchengetwa mhekinenge akafa. Saka vazukuru vangu ndichikuti ngatipinde gore dzva zvakanaka tisaite noise nevanhu tisarwe nevanhu togara pasi vabereki toona kuti nyaya yemadhiragi tiri kudii naye 2025 madhiragi oramba opinde here munyika takatarisa nyika yeparara nekuda kwemadhirags ngatigare pasi tionesane kuti tingaite sei. Unoona mumwe munhu so umaraini kwangu andiri kugara kumba kwangu andiri kugara panext pangu torambanje mutoriro borongo uvhanwa pamunhu wani ndizvo zvaita hazvichaita akusvika pamba akuona baba akabvunza iwo blazo ndokuzira kuiwe baba wake ka sio Brazil ndokatikuona chipinda mbambo vanokuzira kupiwa Brazil. Saka vabereki vakushungurudzika nekuda kwezvinhu izvozvo vari kushungurudzika sere kuti boza unongosisina ka control bosi control chese yabva bosi kuti mbanje borongo mutoriro wawa handitika pamunhu wani wadhakwa zvakurova zvakusvika zoona baba wako Brazil ndokuzira kupi kwandokuzira ndokufananidza. Saka izvozvizve tikutarisa kuti ngatiumbe nyika yedu zvakanaka tisaite zvemadrug tichaita drug campaign manje apo timbofamba tichikambena chiti pasine madrugs ndo mashoko angu andinotaura kuzhinji reZimbabwe. Handitika inomaita basa sekuru senge panyaya yemadrugs apa zvichokwadi ndofunga panofanira kuitwa program nekuti unozonzwa vamwe vabereki ka vakupomera mhepo dzakaipa mwana wangu zvakuitaka
anodaiso wozobvunza mwana wenyu haanwe mutoriro here kana zvekuti mazano ndo zvaanotoita asi mhepo dzinenge dzataurwa tete nababa munini vanenge vanangwa ipapo. Munhu madrugs Sly Robert munhu madrugs makatadza kuzviongorora munhu unofanira muchiti panga ane mweya utsvina kanzi tete panozoroyiwa munhu kunzi mwana akushandiswa nemweya ayo mutoriro itori satanist patero zvaitori satanist mutoriro ukaona munhu anoita zvemutoriro yanditika atone chikwambo pamba chikwambo ichocho bozi munhu anomutoriro anoparadza zvinhu baba mapropati anotengesa zvakawanda zvaanoita saka itori dambudziko rakakura saka ngatiite tigare pasi timboonesana kuti tingaite sei kuti madhiragi apere. Ane mhosva ndiani kutengesera ari kutenga ndiani mhosva pana anothirika pamadhiragi apa kune ari kupinza munyika ndoda mhinduro comment section kune ari kupinza munyika kune ari kuhodha kune ari kupinza munyika kune ari kutenga kune ari kuputa ane mhosva ndiani kuti isusu tigadzise zvinhu kuti zvipere munyika. Ini ndaiona kunge zvangu pate zvangu sesekuru kaneko ndaiona kuti kwazviri kupinda nako ikoko ndikwa zvinofanira kunge zvimiswe bosi anoputa havana kana basa kava anditi kwazviri kupinda nepazvinozonosiwa nepazvinotorwa zvichizonotanga kumaiwa ipapa nzvimbo idzodzi nhatu idzodzidzi avanoputa vadaita mbovasiya timbodhirana nevari kupinza nokuhodhesa nekuzonotora chizonomwaya kuti vanhu vachisese vachizotenga vari kuputa tovatsvagisa vanhu vacho vari kupinza but inini kuona kwangu inini pasi kushandiwa nokuti chinoitika ndechekuti kubata vanoputa one iwewe uri kutenga papi kubhesi obva naye kubhesi munosunga bhesi racho but chinozonesa ndechekuzoti uye anenge achiputa ini ndiri kutengesa panapa zvinhu zvakaipa asi undoona umwe munhu panext apa achitoona kuti zvinhu zviri kutengeswa apa panext apa achitoona mwana kupenga kuita mwana zviri kukonzwa nepapa nepamba apa but apa pasonesa ripoti panoitwa sei nokuti ndaya nezvinhu panapa ndiri kutengesa zvinhu zvakaipa mwana panext pangu apa ari kutopenga ndo chitozati munhu kupenga kuita mwana panext apa ari kutora zvinodhaka zviri kubva apa saka pada kuongororwa ipapo kuti toita sei zvadirika aya tatenda sekura zvakanaka yakati murana murabashi ivo uri tani murabashi ngomana hanzi wakadina sekuru handizvaiti chadini shuwa dzinangochitowanewo zita unonzani unonzikura kwashi undanchita chani unoita basa rei basa reurima chadidi shuwa mbosumuka pang'ono mbondidzvinerambo hanzi nasekuru uda tombosumuka umbonditambirawo timboona kuti ungakwanisa kudzvina tono tunogona kutamba sumuka toni kutamba kamutambiro kapi manja pero kamutambiro kakumachi apo kutamba chani apo mashi hanzi apa kutamba inonzi chii apa ndingoita unge mupira ye tirohwa nehosho kwechiri tojavya chimbondimbirambo pang'ono hanzi chimbondimbirawo zvaunoziva tonochitamba kana zvakabva kumunzvo kamutokondoshi kumusha ikoko kwamutoko ikoko chako chinyimbo chamufanambo unofanira kana chamachesombo kana chajapresa vamwe makikwazi mbotimbirambo nyimbo yako kuimba pasina gitara mboimba gitara palibe mboimba tione munhu anotanga kuimba pasina gitara imba timbe pamwe ndikupasa kubiri imba tondokoma ndikuti mwari weyangu vanondigonera ndaimba imba timbe ndive kupfa hanga una kuimba aiwa ndaimba kuti dani iwewe kutsimba mbora nzambo yerobati mweamba sumudza zvisimbi mezvi zvimatombo big anosumudza kwete tombo diki matombo akakura aya anorema aya akuchita akugadzira mbo temu hanzi ndokugadzira temu temu akupera litiro
Demu lako anze kupedza rini nasekuru? Gore rinouya iro. Unokamaliza? Ningopedza. Anakupasa maplano ya mbani? Akakupa plani yekugadzira dhamu ndiani? Nana sekuru. Ndakupa sambo. Saka badhamu ndikuchita bwino. Saka dhamu racho rikuita mvura. Chadidi? Unawana ngasi? Unawana wangani? Wawiri. Chadidi? Ndiani nani? Ndiye pana Valerie na Vanisha. Konkazi wako ruboni? Dzimai ari kupi? Ari kumba kwa amai wake. Komunalambana chani? Makarambana nene. Tanesana nyaya yenhumbu. Yakachita ntu? Yata sei nhumbu? Yakabva. Adachosa mbani? Akaibvisa ndiani? Varipo vamwewo mukadziwo ndigogo. Ndiye akabvisa vatupi? Akabvisa pamira. Iwo wachita ndani? Wabva waita sei? Ndaonesana naye mukadzi wangu akazoenda kumba kwavo. Chadidi? Aisikane kuti iwe unorwara? Asi nawe kuti iwe unopenga? Aiwa, ndaimurowa. Waimurowa? Saka iwe upenge one? Iwe unopenge iwe? Andipenge. Chadidi? Sure? Kombanje? Mbanje unoputa? Aiwa. Komowa? Kuwawa? Chani chamfanira? Chaunofanira chii? Anofanira madringi, madringi. Chadidi? Sure. Saka demo wagadzira raulonga chani? Saka demo wagadzira uda kuita sei? Demo ndiri kushandisa pakurima. Chadidi? Sure. Kwa mtoko kuna kutsonzoro kwe kuno kushandisa chani kwenye maze chimu mpatatani kwe? Anze kwa mtoko kwe kusina mvura kwe unoshandisa damu racho? Toshandisa ka mvura idzo. Matombo umaona kuponi? Kwa matombo kumaona? Matombo mutu mumakomo mamwe anenge ari muminda kwaita musapa. Apo yo ulive nsimba matombo umanyamuna na chani wembundu zangu? Iwe mbiri wako mdiki matombo anosimudza yakakura so simba rinorwana kupi? Yatinoti inobva kupi. Watani? Nchokoro pani simba? Unobva pai simba ichi? Handimbozivi. Chadidi? Acha bwino. Mama! Amai! Mwana wako ngachoke panje manje kozi nkhani chimbanyadzisa. Mwana wenyu ngachibuda panze zvake. Kozi nkhani yako chibuda hapo ngawenyu nganyadzisa. Konini ndikudaenda kumushaka kunorima ndongosha mari yobhasi. Ufuna pita umui? Wanaenda umba? Asimazi kubvumba? Mvura yakunaya? Asana yangana masi. Sekula hana kuiona mvura. Mvura? Yanaya pakatotota panzi. Chadidi? Sure. Kombe yacho kuponi yo? Kombe uiri kupi? Uiri iko kumba iko. Udaipaswa na wani? Wapiwa hali kombe yo? Nopia nemukadzi wandinoshanda naye. Achiranzi nacho? Anonzani? Anonzi zitanda ukanga maso anonzwa nana mai rumbi. Nakupasa? Chadidi? Chisungo upude panzo chinando uchakushaka kubuda kufambisa? Anzi sumuka moyo umbotamba kubuda panzo uchitamba. Sekula uda kutsvagira mari yebhazi mangwana mukuchenda. Right. Sumuka to. Uchiimba mishi? Uchiimba kambokai kukai kanonamidza. Sumuka to? Igonera. Tigonera tikagara totamba tikagara. Uchikuda manja bwino. Iwe mtsikana. Amai. Udatemwambo nyora chisikamo uruzuku. Watemerwa nyora kusika rudzi yenyu kudziviri. Ndicho. Ndizvo. Ada kutemera tane mamunayo. Munhu ndo yakakutemerera sei achitendedzei? Wakaita kundonyengetedza ini ndakandarana. Kundonyengerera. Kundonyengerera chaiko iko. Ndazongobvuma sezvo ndandisiri. Chadidi. Pamusoro apa na ziwiri? Pamusoro pane dziviri. Pasi kumbrana ngozi kuna ziwiri? Sasa kunobrana wetu kune dziviri. Pasaidi apo na ziwiri? Pasaidi kune dziviri. Uku kuna ziwiri pomwe. Kune dziviri. Vapasoambo chipango chiriwa muni pango chapa chitatani nacho. Vapiwa zvipango zviripo pamusha pako manje uchaita sei? Asi kutokundwa mutondigadzirewo. Chakuyamba. Chekutanga. Iwe udambopenga kumambuyo? Iwe wakatombopenga kumashure uko. Mwana wako akapenga akafiliseri? Mwana wako mwe akapenga akafa. Kufika uya akupenga pomwe? Kusvika uya akupenga futi zvakare. Ndizvo zvose.
asi zvinizvi zvamamuno wako newe mudatenga mwezi muri wako zvinizvi makatora muri vaviri iwe nomurume wako iwo bvatemera wambo zvinhu zvasara zvimanja mwako iwewo wakatemererwa kuti zvinhu zviwane pokugara ndokuzvipikira sandova kuzvipikira ndokuchipasa chikafu chakudya kuchipa zvikafu zvekudya kuna vamwe vanhu kunja uko kune vamwe vanhu vari kunzo amboramba kuti kuromba kulipo vanoramba kuti vona vari kuromba vanazvo zvinhu iwe chiroveka daa kuromba ndichadidi kulikombo one saka iwewo chitaurawo kuti kuromba kuripo zvechokwadi kana kuti aiwa kuromba kuripo chadidi asi zvakaipa ndizvo ndizvoka chiyangana zvakupengesa mwana meshi chiona zvakupengesa mwana mani unenge usingaziva kuti kutoda zvichazoita chadidi chokwadi apa mwana arafisena kupenga mwana akafa nekupenga ndizvo zvose pana nkani ilipombo pomwe pane nawe iripo futi zvakare yakobiri fika pa 7,000 yemari andikuona 7,000 asi kobiri asi mari iyi idasiwa na mwamuna wako yakasiyiwa nemurume wako vantu bvaitenga vanonobva vamboitora bvadzosa bvaishandisapo kobiri bvayasokoresa bvadzoka bvasiya pamui pako nobva vamboitora nobva vamboishandisa nobva vazodzoka nobva vaidzosera kozi zvikwambo ine zvinhu zvaikulavambo ine zvinhu zvairi kutaura mari iyi udaichengeta vefu wakaichengeta mari pamui pako asi kubonerambo meshi asi iwe uri kutambudzika zvakasimba asi kobiri iripo mumeshi asi mari iripo una ndichitedzani iwe mzukuru wanga sei naye muzukuru wangu iri pale kobiri zvikwambo ifuna rinika mari yezvokwambo handiide sekuru kuna moto ndigadzira kuti asi mari yacho iripo here iripo 7,000 Christmas ino atapinda asi ina mpingo kama kobiri iripo asinazo zoti iri papo nokuti watopakakufa wakaita murume wangu zuva iroro rakafara vatamuisa mubedroom afa kubva ndagariswa pasina natete anzi unozova kuti pano pane mari here tairima taita zvokurima zvandikati ndoziziva kuti pane mari inochengetwa nomurume wangu wazvaigara zvandikati tapedza kuwaradza tichauya tichikupai imimi negotwe rangu mari iyoyo asi chido changu achida kuti waitine mari iyoyo wanga achida kutenga imba nekenda saka musara muchiita zvido zvipi izvozvo saka mwana wangu iye akafa uyu musikana uyu pakaitwa umbowo wakaitwa iwo wakanzi baba nomukomana wangu mukuru baba wakanga wasingatide asi pane wawaida saka musikana wangu mukuru watakaya naye pano paaita umbowo upi ihwo futi saka papaita botso nemwana wangu uyu akafa uyu zvanzi munorera baba sei iye wakanga wasingatirapise wachizoti ndi wakatipengesa papaita botso raita botso riye vanhu vayo vanatete vaibva wasimuka nemuzukuru uye muzukuru akabva ati anenge ane nharo kayatifambe tiende kumozambique nemotikari muone kuti sekuru wangu wanga nechikwambo here wese bva wasimuka bva nokwira motikari bva waenda mari hanazoiona kusvika nanhasi wakaenda kumozambique wakaenda kudzimba dzavo vanogara muno muharare hawana zoibudisa mari nanhasi yengobiri iri munyumba manje iratombotengewa bvaidzosera mari yakatombotora kadzosera ikuwawa mezvikuishandisa alright imimi nemurume makaenda kupi muchinotora mishonga yamakazotemerana maiti muri kutora mishonga yechi inini kunitemera kwavakaita hauna kutaura kuti ndiri kukutemera kuti mushonga uyu unoshanda chakati wakangondinyengetedza kwakunditemera vakauya vakati amai bhoida vane mushonga vakaenda vega kwavakaenda waienda wega inini chisara changu ndiri kundishandisa ndokavadzoka nemushonga kundishandisa akakunamba mashi parikuda mugadzisambo raigwinoreva fulano zomuzambo unabezi aratenga pamweidabwera pamui ikafuchira mangwana namatambo wanditemere chinyoradzi wakata zvondinyengetedza alright vasvika adzimai ndauya nemushonga wechii vachikunyengetedzai ndaudza mashoko avaitaura kunyengetedzei kungokutemera wokuti ugare wakatemerwa kuti uite sei apa handinazozviziva sezvo nai ndichiri mudiki murume auya enzwaya mai ani nonzi mai kagumbo mai erika kagumbo mai erika murume auya adzimai ndavaya nemushonga uyu ndoda kukutemera kuti ugare wakasimba kuti utyiwe kuti uite sei murume akati chii paya kukunyengererai pa vatira kunzwa ipapo pwaitinyengera kuti hanzi munyora dzandakutemera idzi ndezvokuti ugare nadzo hadzityise ndezvokuti uraramo unadzo nyora idzodzi ndo zvakataura ndibva mabvuma bva ndazongobvumawo makumbo mudenga kwakutotemewa ndibva magara nadzo vanagara nadzo nanhasi nadzo saka dziri kutondiswinya zvikuwawa mezha kana chikara so manje kana chifamba mezha achita so manje makumbo acho achita so mezha achita so dzikuwawa nyorazo
Atamura naso. Zviutondiswinya kubvira kare kare. Murume achiri mupenyu Kubvira murume ari mupenyu zvaikondiswinya ndichienda kumapostori ndiitei ndichimbodzikwesha sezvaramba. Saka murume makazomudza kuti nyora dzekuti tswinya. Murume uyu akati ndindomutaurireko iye ari akandiita ndaitoenda kutipisewo kumaprofita kuti nditobvisawo nyora idzodzo. Maisverera mubva mangoenda kuti ndaendawo kumapostori kuti bvisawo nyora idzodzo zvibve kwandiri. Saka mapostori aiti chii panyora? Mapostori waikoti murume wenyu anoshereketa. Ndozvaitaura murume wenyu anoshereketa ane chikwambo ndokushandisa kuita mukadzi wechikwambo ndozvavaitaura. Ndati manje handizvide zvibvisei. Saka ndopawezvo ndikweshera munenge munamato. Zvaingoti nyerere kukanguva iyoyo ndikazvangoita mazuva mashoma shoma zvakutanga kuswinya. Saka pakazotanga kurwara mwana wenyu kutanga murume akafa. Aiwa wanga achirwa penyu. Makasvitsvagana nemurume kuti chii chanetsa? Wairamba kuti tifambe wese inini nemwana musikana yena kuda kwashoyo. Wakamusiya kadai. Waitoramba kutorambisisa zvekuti musikana mukuru andakaenda naye panapa nakuda kwashoyo. Wakatomurwa nomupini. Vanzaonei nazvo wana wangu. Kana wakaitei hazvinei newe. Iona wako iyoyo wakatomurwa nomupini. Vasiyana nazvo musikana wangu. Saka kwamaizoenda zvaidzi chii? Kwataenda taingobata kababa iwawo. Kuti ane chikwama. Kuti ane chikwama. Kobereki kumba kwenyu mimi kwa wabereki kwenyu mama kambotemewa kana nyora. Aiwa ndakati si. Saka makazoona chiwindi chekuzotemerwa mumba kwomurume. Murume ndiye akazonditemera. Wakumbodenga munochati chanyora meshi. Ukuneku. Baba. Zadisi. Saka sekuti vari pakati de havana kuda kuzopinda munyaya yacho zvayo ipedzisei muri dzidiwo handi pameni pakainanga inini kuzoiona kuti yakavaiwa asi ndi ndakapya kuzonga kamuti kadiki wana wangu wabuda mututu ndabva kutemwa nyora idzodzi pandaenda kumusha handimayamboita mazuva aba wana wangu wautanga wabuda mututu vese wari watatu sina watatu wabuda mututu wana wangu waye saka vanana natete ndikati vanatete wana wabuda mututu ndiperekedzere kuclinic varamba vanana natezvara wangu vanati baba wana wabuda mututu ndoita sei vanatete waramba wasiyana nazvo saka nguva iyoyo pakabva mai guru ukababa mudiki munin'ina wavo munin'ina watezvaro redu muroora wavo ukatasangana kubva asvika zvikanzi mainini wana vari kuda mututu ndikati ndaudza natete waramba nababa waramba saka ndasai kuti ndoitei ndoda kuti nditsvage munhu anoperedza kana kuclinic zvikanzi aiva zvidiki izvo kuna sekuru wangu vanogona kuramba zvipi izvozvi vatatitakura wana waye vataenda kuna sekuru wacho waye tasvika ikoko wana ubva warapiwa kungadiki mututu bva wamira muture n'anga iyendopo yakatanga kuta inhana kuzvisva kuti n'anga ndakazotozvinzwa late kuti yanga itori n'anga zvikanzi pamba pauri kugara iyo uri kuitwa mukadzi wechikwambo murume wako akati kucheka nyorawo ada kukuuraya kuti aite business saka iwewe ndakupa mushonga wokuti uite sei chikwambo chega kupinda mumba mauri bva wandipa kamuti kangadai kadikidiki zvanzi unokacherera padhoo ipapo pamba yaunorara pandakapiwa zvanzi umwe mushonga uyu ndokubikira naporiji kuti mututu uzorega kuzouya kozoya umwe wacho zvanzi murume wakoyo kana auya unobika moja mese nemhuri mushonga upi iwoyo muchikafu pandaita saizvozvo akamuti kaibva ndakacherera papi ipa padhoo pandasiya zvakadaro asi n'anga ibva yatiti unofanira kuenda mushanga wako unotaura kuti ini ndakatemerwa nyora nemurume wangu shuwa ndakaenda ipapo ndandine nhumbi ine 6 months nhumbu ine 6 months pandaenda pandasvika pandataurira amai vangu baba vangu havasisina vakashaya pandataurira amai kuti ndo zvandaita kumba uko murume wangu kuti aendisa wana pandataurakutsaramudzo vandaitawo amai vangu bva kuti chimbira iyoyo murume wako achakuteera tizomubvunza kuti wazviitire chii kutemera mwana wenyora mukadzi wakunyora wakadzitemerei shoko mazuva ndakasvika pakusununguka mwana wangu ndakaenda naye kwamukumutobo hospital vandasununguka mangwana kuti vandadzoka kumba ndadzoka kumba vandachigare mazuva mashoma murume wangu bva ateera kumusha kwedu murume wangu we sho akabvunziwa akati handisi kuzviziva ini anzi hausi kuziziva uri wakamutemera bva aramba
ndikati ari kuramba akari kuzvizva akanditemera nyoro saka zvikanzi omukadzi wakota kupa nemhuri yako ite sei endei kumba tiri pakati pokuenda kumba imwe nzira yese taifamba iti zvakanakusisa tasvika kudhuze nokumba manje tatanga zvikanzi mwana akatengerwa nanimbasha ndikati chinga ndiyo mari yamaitumira wani kuti nditenge future iyi vatanga kudzibvarura mbasha dziye akudzibvarura takunetsana wakasiya waitei kumba uko ndikati ndichiiteiko kanzi handi unotaura mushi patasvika kumba hapana akaja kana kuita chimwe chinhu mumba takunetsana pakwaya vamwe teto wedu hanzvadzi yemurume wangu inene kubva yapinda mumba yakonetsana kuti wakaitei pano pavo asingataura kuti wakaitei murume saka ndakazosvika pakutaura kuti wana ndi wakabuda mututu sekutaura wanoenda kwengu vadakuudza nyaya yese mushona manje kanziono zvakasiya waita ndikatendo zvandakasiya ndaita saka akandatora pfumo murume wangu mukamba kadiki kaigara baba wake vainotora pfumo bvaenda kuti andibaye vanditadzi ndaikonamata mumwe mangu saka paye zvanzi uyu ari kutoita zvekutotamba saka nzvadzi yake yanga irimo kusvika pakunze kwada kuti yedzei wakati zvadzandenaye vanditora iye nehanzvadzi yake vataenda kwanyakuchena kwakaradzwa amai wavo wakapondwa nemwana wamaikuru wavo vataendeko vatasvika zvikanzigara apa ndandingabhegi kemanepi kemwana wangu iye zvikanzigara apa mwana makatakura mucheche mwana mucheche iye nandasunungukai vandagara pasaiti iwo tetewo nanzvadzi wabva upira pakuwa vaunokura ivhu saka wangana chipepa chekaki changu anacho vaisa ivhu remuka muchipepa muye vaisa muivhu muchipepa muye ini vaisa mukabhegi kangu kemukemanepi kai zvanzi takura titesei tiende mukutakura katakaita kure kungobva ipapo vakutanga kupenga murume wangu neni munzira takuenda tichiita sei tachanzomushi tese yemurume neni teta waingoteera pamwe wakazviita here andazozvionawo saka mutakwenda murodha tichaende kumba takwenda nokunonzi kwakawere uko wanobva kuti imi bvunzai wana mheno zvaitika kumba kwavo wabvunzai wana kuti chii chaitika kuti ataura akambotaura kana chimwe chete nanhasi akafa asina mbotaura pauti ndo zvandakaita zvanzi bvunzai wana kuti chii chaitika tichienda kutanga kubvisa hembe yotanga kurasa zvinhu zvese zvakanazvo tichienda saka tasvika zvanzi imi misai wanawo waende pana angara pang'anga iri papo wagadzirise mwana mucheche mwana mucheche cheche wanawo wafambe naye akagadzirwa shuwa takaenda pana amai waye mwana paagadzirwa paiswa muchiuno nemumaoko nemuhuro mushonga kuti fambe zvakanaka tingoti bude ngotifambe murume wangu waudimbura wese mushonga waudimbura wanga uri pamwana saka zvadaro bvatatifambe mbichana tete waye hamene twakafunge iwo vautengesa pakawere 10 off kana muchipaziva pakawere 10 off vakauya rimwe bhazi jena raibva kubhodha uko paramira vatakokwidzwa imomo kukwidzwa kwatokaita imomo rega uone zvakutanga ba zvikaita kumurume mbomira zvoya kwandiri inini vhure kana ndandinaro kaivhure zvoenda kumurume zvoya kwandiri zvoenda kumurume zvoya kwandiri mubhazi vanhu vaungotarisa wakubvunza akataura murume wangu ini ndingataure kana kutaura kana kuti ndite simba kuti nditaure kana murume wangu kana kuti ataure aiva vatasvika pachaji ofisi takutendirira andiba pane mafoni ezvimukombe ekadai angobata ipapo murume wangu kuti afone nemurungu wache ndindo zviripo saka mupurisa wechikadzi anga ari ipapo patoona zvikati imi bvunza kana kuti chii chaitika wanoda mamepa wabvunze kuti chii chikuitika vauya patiri zvikati munoziva ana anogara muno muharare murume wangu bvatara kwasisa wangu highfield bvatara zvomunhamba yekuhighfield zvanzi vakumbirawo mataxi kuchine mataxi aya zvanzi motaxi ndikukukumbira hangu ndindi kuhaira vanaavo kwauri kuenda panhamba yakati iye usacheuke zvauri kuita ngowakwidza usvike ipapo wobva kwaburutsa yobva wadzokerapo shuwa takwidziwa kukwidziwa kwatakaita kweu takananga ipapo pasisa ungosvika murume wanga wangosvika kungorodho kubva apinda
zvikashamisa sisi wangu zvikashamisa murume wayo sisi wangu waitoona tv zvati ko chii chaitika akataure kana akataure kana ini kuti nditaure hapana ivhu munaro chete ivhu ndinaro inini kunditaura hapana iye kuti ataura hapana sisi wangu pakatora murara wanonamata checheroma vaupfugama vautanga kunamata vautanga kunamata zvanzi murara uyu kana maenda makwanyu munoisa kuseri kwedhoo monamata saka murume wasisi wangu zvakaime kuti tirainawo panawo murungu achasi kuziva kuti vanhu avakando zvauri kuita hazviite regai ndidhiraivhe motikari yangu ino ndiende nayo kuafondo ndokwataigara kubva takwidza motikari namamakuru kubva taenda kusvika ipapo murungu webva ashamisika kuti kochii chiri kuitika kune bhoi rangu kozvii zviri kuitika izvi murungu haana kunonoka kubva achaira foni kuna Dr. Chavhunduka ndinoziva wazinata kubva wachaira foni shuwa hauna kutora ngobva ine motikari yavo kubva wasvika kubva wakubvunza nemurungu kubva kutaura wese nemurungu zvavaitaura handina kuzvinzwa zvavaitaura wese murungu webva angotisiya vatisiya akadaro audzwa zveseka saka ipapo hanzvadzi yakanga yataurirwa nasisi wangu nzi ndozvakuita wana unozopfuma kuseni uchienda nowaona bvasvikwa hanzvadzi yangu ndaziva kubveya unozvotandichiita zvanzi handei kuavhondo moenda kuavhondo chechi kuchechi hombe iriko moende munonamatirwa saka ndo kwatakazoenda iko kunonamatirwa tapota tichienda iko kubva aziva futi hanzvadzi yangu tikati moenda kwavo kuna bhongi murungu yakamboyoyoye kwemakoreya kubva taenda futi ndopakati bhongi uye bvatinongedza suzo murungu bvatinongedza susu takamira tiri muchechi iyo anzi ndikuona mhuriyo kumba kwavo ngavachienda kumba kwavo kwagadzirwa najesu saka ndo patakazosvika pakuenda kupi kumba ndo nyaya yakaitika Chavhunduka akakubatsira yakapa mushonga akaita sei havanozotibatsira wangati munozouya saka havanozotibatsira saka mazozokera kwamutoko patadzokera kwamutoko murume wangu akabva ngoti adhiri kumusha akanzi nababa wake uya patadzokera kumusha saka nyaya yeda kunzi ivhu munaro chete handisi kuzoziva kuti ivhu iri akazoritora here rakaipepi handoba tisiri kuziva kuti ivhu rakazoendeswepi saka nyaya iyi yakanga yanziuda kutoitei kutobvunziswa sekundibvunza kwamuri kuitawo saka tatakapiwa madheti nezvokufambisa mahara imba isasvikira mahara zvese mahara saka murume wangu dheti rasvika tikati tichahandei kunyaya iyi toda kuti tichenesane taenda kwamutoko madheti tandapiwa taenda kwamutoko tapiwa chirusiti chokuti munofanira kudzoka kuharare kunoku dheti rakati kunyaya yenyu muitaure sezvairi saka murume wangu akanga ataura baba wake kuti ndo nyaya yakaitika saka baba uchobva kuti usabvume ukaenda uri kubhadhira mukadzi zvakamuita une mawapedza kubhadhira mukadzi zvakamuita zvanzi chitonyarara utorega kutomuteerera mukadzi wako ramba usaende ikoko saka ndokufa kwakaita nyaya yacho nanhasi kuzosvika yafa sizvisiya ndo nyaya yacho iyo ndomavakapera zvakaipa saka pakataka kupenga mwana wenyu nepakuzofa maitongoziva kuti murume akabata nokuti airamba kufamba nawo saka mwana musikana ari kupi mwana musikana wangu akadzokera kumusha akadzokera akanzi nemurume wako chimbotangai mambowe saka bandisiya ini nakuda kwacho saka imika muri kudzoka nyora penyapa ndipo makatakuriswa pedyo sei saka ndikukumbira nasekuru kuti ndaundibatsirawo ndigadzirwa hangu zvipere kana kuna zvinhu zviri kuva kumumbaku woenda nondibvisirawo ndo zvandikukumbira nemwana wangu uyu asimbe ndozvandikukumbirawo nasekuru nemwana wangu wasiri kumba handisi kuziva kuti vamwe wacho waripiwana wadzoke wauye wakadzi rungoenda kumusha yawo zvisununguro zvese izvi zvikuwana wangu ndewazukuru zvaibva zvakubatana kwazukuru wese wasununguwe ndo zvandikukumbirawo nasekuru 7,000 wanoiona tocheyana tocheyana
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.